I want nokutenda yatina nguva. I'm from Sangano Chairman Chinake. 2018. 2018. 2018. I'm sorry, President. I'm sorry, Michael, my Pariwa, my Moketsi, my Shinandravana, Vese province of Pano, Vice Chairman of province. President Kuno Wondo, one Kuno Richichirwa, Asatana Kuziva Kuti, MTC request. Yes, let's talk about no one president. Tilakuona kuti president kana masogara makutungamirira ine svondo rinouya iri vanhu vekuno kumaitira zvakanaka. President kuno hakuna kana location chairo havana kana munzira dzokufamba nadzo kulocation, havana kana mvura yekunwa, havana kana suwa chaiyo. Vanogara vakachichidzirwa zvisingaite. Kana nezuro vataita karhari kuno vacho kutenderera kuno kune vanhu vezanu vasina musoro vasinganzwisise. Vanhu vazanu vada kufundiswa kuti president Chamisa kana masara kuno mofanira kuvafundisa kuti kuno tava kuisa president wechidiki zvimadhadhadhada izvi. Chisa Edako. All right, thank you very much. Panguva ino achapedza nguva ndakusumudza vachidziva only 2 minutes. Vasangane nemuchisa mamachisa. Chamisa hoye. Edako. Chisa mamachisa. Chamisa hoye. Shimba hoye. Mash best hoye. Yeshako. Aiwa tinotenda. President pamsoroi leadership yese iri pano. Ini kuno kwa zvimba uku. Ndo kwangu kwandakakurira pasera apo pagivhikona kana muchipaziva pakona inoenda kwachiyangu apo. Ndo kwangu ikokoko. Pamuchingapere ndizvozvo chaizvo chinjaiwe. Maitira kwayo. Yezvoko. Zvino ndine mufaro kuti nhasi ndiri kuona zvimba yakatsvuka kudai. Nekuti kwenguva ndaingova nechamoyo kuti ichatsvukawo here. Asi zvisinei zuva ranhasi zvatafambira ndezvizvi. Musi wa 30 July wasvika. Munhu wese wemuno muzvimba anofanira kuzviziva kuti yasvika nguva yekundosunungura vana veZimbabwe. Zvimba ine example yevanhu vanogona kumiririra vanhu kuti vasununguke. Saka nhasi uno pamuri kuungana pano makufanira kuzvipira sevanhu vezvimba kuti mukwanise kuti musafeguard upenyu hwevana veZimbabwe. Pabva panyaya yekuti vaMugabe vanga vachibva nekuno, imi maakuenda mberi munofanira kunge muchiziva kuti vaMugabe vakasiya utungamiriri mumaoko akanaka. Maoko akanaka anowanikwa kuna Advocate Nelson Chamisa. Chisa Mbamachisa. Inisa youth commander ndingaregi kuti nditaure zvakadai panapa. Ndinozviziva kuti vakawanda maona pa TV vana vachitraya kuburitsa vachiti tinoda kuincite violence chidziva adai. Aiwazve. Isu hati incite violence. Asi vanoba ndo vanoincite violence. Enda haikona kuti vhundutsira kuti musaincite zvakati nekuti unoda kuba. Kana iwewe usingabi hakuna zvinoitika. Asi ukaba vana veZimbabwe vachataura. Hatina umbotaura kuti pachaitika violence. Tati vana veZimbabwe vachadi. Saka hatidi munhu anomhanya ukaona anovhunduka chatipwatara hunge unakaturike. Saka tinozviziva zvamuruda kuita. Ende tiri takapabata pamaida kuita napo. Toda kuti ndigare ndataura ndiri pano zuva ranhasi. Hapana pari kuzobirwa vhoti takatarisa. Hapana kana skimu ichaitwa yekuba vhoti. NaveZimbabwe tichataura vhoti yedu haibirwe.
Chisa. Weapon number 1 ngatibudei chose tinda kunovhota neuwandu. Akataura kubva pekutanga. Munhu wese pano hande tinovhota tine uwandu. Yezvoko. Yezvoko. Tinotenda. Murina muri toko. Pasina kusundai uno mukuzinda wezanu PF Dona kukushirira ilo mbora kanaka nekuti MDC Alliance ndo yamuri kuzovhotera Rwanda Mbama. Mr. President, ndanzati chiangwa nezuro akadirisa rali atiti kuvanhu vekuno kana wangovhotera MDC Alliance kana wangovhotera vachamisa atationa. Regai ndikuudzai kuti hala zvanodini nyaya dzekufundidzira vanhu dzakapera handizo here. Musatya kufundidzikwa, endai munovhota makasungunuka. Chisa mama Chisa. Panguva ino hatapedza nguva takunosimudza president vedu baba vachamisa vataura nemi. Munhu wose makamudeka. Moko mulenga. Bye bye Munangagwa, bye bye. Bye bye Matsotsi, bye bye. Bye bye Namo, bye bye. Bye bye Kushamba Basa, bye bye. Bye bye Zanu PF, bye bye. Bye bye Namo, bye bye. Moko mulenga. Moko mulenga. Moko mulenga. Moko mulenga. Chisa Mbama Chisa. Gukula. Izenzo. Gukula. Ezoko. Magonero enyu. Akao Majimba. Kukutendai, chandiri kukutendai, ndechekuti tauya kuno tine mazuva mashomanene takupinda muZimbabwe itsva. Hazvikoni rwendo rwuno, vachida kana vasingadi. Gukula. Izenzo. Yava nguva yeshanduko. Yava nguva yerusununguko. Yava nguva yekukana. Yava nguva yebudiriro. Yava nguva yevechidiki. Yava nguva yako neni. Yava nguva yekuti zvimba isunungukewo ipinde murugare nemuKenani. Vari kufunga kuti rwendo rwuno tichagodzokorora zvaitwa zviya zvekuti ZANU-PF inobira. Hakuna munhu anobirwa akamuka sesu. Ndakataura ndikati makabira mudhara wangu Tsvangirai kwakakwana. Ini ndinoita hwejuru
ndakaona kuti gore rino zvaborwa takapuwa customer yeZANU-PF Mnangagwa icustomer ndikationa Mnangagwa mune mbandu ndichaitewo chudi ndizamamachiza kukula pagedhi hapana munhu timu yavo yakabayiwa togowesa nemusana ndizamamachiza kukula izenzo saka gore rinokuperekedza naona kuno kundanzwa kuti vana Chiangwa nevamwe vari kuita zvokufundisira vanhu chizamamachiza kukula munhu asingadikwi ndiye anofundisira ukaona mumba uchirova mukadzi uchirova murume kureva kuti hamuna rudo ukaona uchifundisira vanhu vanofanira kutsigira kureva kuti hausi kudikwa zvinozivai kuti ZANU-PF kuoneka dhimoni rinonetsa kana rooneka nokutama izamamachiza kukula izenzo muno mazvimba for the first time munofana kuita mutsindo weshanduko muno mazvimba for the first time toda kuona vanhu vachimacha kuenda nenyika yose kuZimbabwe itsva ndaona nhasi pana ndichitaura kuHarare the whole world yakamirira kuteerera chavari kuteerera vanga vachiti takamirira chinhu chimwe chete tinorutsigiro pasi rose vanhu vekune dzimwe nyika vakamirira kudira mari but kwanzi tinodira mari kana matsveta a young president izamamachiza kukula izenzo iko pakadai pane chikwitiri chesora ichi pakadai pakaoma pamakomba pangada here munhu wechikuru akaita saMnangagwa angaigona here nyaya yeMnangagwa izamamachiza kukula izenzo pakuda anotemwa dzinobuda ropa handizve kana ndimo makanditarisa pakanzi Mnangagwa apa neni munovhoterawo nani makanditarisa chizamamachiza mhemberero dzichaitwa munyika muno hadzina kumboitwa tiri kudarika pa1980 chizamamachiza kukula gadzirirai kugara makasitoka mashopu gadzirirai kugara takaita mhemberero ndaitotaurana naJava Preza ndikati gadzirirai kubudisa musambo mutsva wekupemberera Zimbabwe itsva izamamachiza kukula izenzo pane rane nharo dzekuti pama-elections emusi wa30 July tiri kuinda kungonoita one time handizve chizamamachiza kukula izenzo saka musanyetseka nana Chiangwa Chiwenga vana Mnangagwa achikuvhundisirai chisangwa pasisanga ndokwaZiyambere kuno ndokwaanobvundisirari chisambamachiza kukula izenzo andaita MP kuno ndiani Ziyame chisambamachiza ndiye wezani iye michero mukanzi moda chisambamachiza mukanzi moda kuvhotera ZANU ndingashamisika chii chamuchapuwa neZANU chavasina kuita chisambamachiza wakagara nemwana wedu 38 years chabuda hapana takuti chimbotipa mwana timboonawo kuti chii chanetsa wakundipei usiku humwe unoitei usiku humwe hoho chawakatadza kuchiitira 38 years chisambamachiza kukula izenzo
Saka kuno kwazvimba ndakati handigoni kuti tiende ku State House tisina kupfuura nepano paMurombedzi. Saka ndangouya kuti ndizotsveta tsoka paMurombedzi yekuti nyika yauya, independence yauya vedu vachangirai vakandisiya vandiudza kuti ini munyika yeZimbabwe itsva nandichasviki, but iwe chienda sevana kuKenani saJoshua. Saka hande kuKenani, hama dzangu, hande kuKenani, hande kuKenani, hande kuKenani. Hatingaiti upenyu wekuti ndakaona vachiwenga vari kutenderera vachiinda nemahelikopta. Ndozvimwe zvinoita kuti vasagadzira mabasa. Ndava ivo vane mabasa. Ndava ivo havaoni kushanda kwemarodzi. Vanofamba nemumhepo, isinofamba nepasi. Saka toda mutungamiriri anofamba nesu, anoziva nhamo dzedu, kwete anofema mhepo yake, anofamba neibwa, anofamba netransport yake. Ndo zvatoda kutione patiri kuenda mberi. Toita utungamiriri huri kuda kuti tive neshanduko muZimbabwe. Tova nemabasa kumayuthi, tovhura maindastri emayuthi, toita kuti uve nebasa rako paikonomi. Ichi chingopinda tiri kubvisa bond note. Izambavachisa hatingaseri tichaita bond note ka, haisi mari, mashizha emutondo achangowirirana kuti imani. Isi toda mari iri proper, ma-US dollar, marandi tombowashandisa kwechinguva chidiki tisati tadzokera pakunouya neZim dollar rinenge ragadzirwa. Tagadzira mining, tagadzira agriculture, tagadzira migodhi yedu zvinhu zvazvaa. Kuvaminda vese garai nerunyararo, zivai kuti hakuna achabviswa paakagara. Kune vanhu vanofamba achita resettlement yakaitwa, it was a national program. I'm not coming to reverse national program. Anything, you know, empower Zimbabweans has to be reinforced. Kana waitwa empowered, the only difference that in Zambia, ndeyekuti paakakuendesa ipapo hakuna kunoganiswa patsva, makatononeswa, makachonjomariswa, nokuti hamuna matitle deeds. Toda kukupai matitle deeds so that you are not removed by any government. You have title to the place you are living. Izamamajiza, kukula, izenzo, tiripapo, vanhu vanofana kupuwasapo, kukula, izenzo. Isu tiri kutaurawo kuti kumaruwa ngatigadzirisei nyaya yemasabhuku nemadzishe, tovabvisa munyaya dzematongerwo enyika mumapato, voenda mukuchengeta kwetsika. Na uri mambo kana kuti uri ishe, hausi webato, uri wenyika. Tovabvisa kuti havana mujibha vemusangano. Toita kuti pakusarudzwa kwavo havasarudzwi nebato, vanosarudzwa nedzinza renzvimbo iyoyo, nevanhu veikoko, nemhuri dzeikoko, neropa reikoko. Izamamachisa, kukula, izenzo, iko kuno kwaMurombedzi. Development panharaunda yedu inei. Murombedzi haifani kuramba ichaita township sezvizvi. Yakufana kusumudzwa kuita dhorobha guru. But kuti isumudze kuita dhorobha toda kuona nyaya iri kuitwa muno, rural economy yedu yatinayo muno. Zvii zvinorimwa muno, ndeipi industry yatinayo muno. Tosumudzira industry yedu yatinovaka mafactory anoenderana nezvinoitwa nevanhu. Pese panogara vanhu pane development. Development yedu inofana kuno extracta zvinoitwa nevanhu every day. That is what we are going to do. Murombedzi yobva yadevelopwa, toita decentralized government services. Hamufani kuenda kuChinoi kana kuenda kuHarare kunotora mapassport. Mapassport ngaapuwe mumadistrict, ngaapuwe paMurombedzi, yobuda ipapo paunongoya applya. Chiza mama chiza, kukula, izenzo. Aiwa, isati yati kupedza nguva nokutaura nemutokutorera ichayo. Tapinda kaisu. Anditapinde. Ini ndatoa ready manje. Zvaizvo ezvi ndandichigadzirisa nhasi timu yedu yetransition
yokuti chagadzira sei tinopinda mustate house rini, swearing in inoitwa rini, tomacha rini, ndozvandakuita. Aiwaka eka ndokwatawa nekuona kuti ndagadzira marori ava Mnangagwa ekutakurawo zvinhu zvavo kuti vafambewo zvakanaka vachinotsveta kumusha kubva pastate. Izamamachisa kukula izenzo vana zeki musanetseka. Refri wacho kana akanga achirakidza kuti ari kujoina imwe timu, tinodya refri netimu yacho iyoyo pamwe chete. Chizamamachisa kukula takameka sure kuti every polling station rwendo rwuno inenge ine vanhu vedu, ende tiri kuita vanhu vasingadhakwi, tiri kuita vanhu vasina hope, tiri kuita vanhu vakachangamuka, vanomeka sure kuti ballot by ballot tiri kuriona kuti rakamira sei. Hakuna vhoti ichabirwa gore rino, hatisi kuzobvuma izvozvo. Chizamamachisa musi weMonday ndosaka ndakudza rigadzirirai, hakuna result inogona kubuda ichiti Mnangagwa wakawina, inenge iri fake. The only outcome inobuda ndeyekutaura kuti vaMnangagwa vapukutwa, ende vapukutwa zvine mutsindo. Chizamamachisa kukula izenzo musi wechipiri uchimuka tinetane Zimbabwe itsva, tetane mari itsva, tetane hurumende itsva, tetane president mutsva, tetane upenyu hutsva. Asi vamwe chirega kuzoita mukadzi mutsva kana murume mutsva. Apa chinjwe ipapa. Chizamamachisa kukula izenzo. Saka ndinokutendai ende ndoda kutendawo kunoku. Ndanzwa kuti mubatanidzwa uriko ndeyekuti nemamwe mapato ari kutsigirawo kuti pana president hatina dambudziko. Tinozvitenda izvozvo, tinozvitenda. Ndozva zvinofana kuva kuti kana tatarisa musapa zvipo kuvaperekedzi vemuchato. Pana president pane 23 vari kutsvaga mabasa, asi pane 1 chete wamunofana kupa. Munomuziva kai? Muri kupani? Muri kupaniko? Izamamachisa tiroere maoko murombezi makapenga. Nokutendai nesapoti yakadaro. Nokutendai musapa mukana kuZANU PF. Chizamamachisa musapa mukana kuZANU PF zvachose. Toda kuti mungopa mukana kumwe chete. Now takuenda kunovhota. Izvi zvese zvana zeki tiri kugadzira kumeka sure takavamaka munhu tu munhu. Toda kumeka sure kuti havatibire ende takavasona pazvinhu zvose. Munyama wavaita ndokuti tiri kuudzirwa nevari mukati. Onai apa vachamisa, onai apa mabalota akuuya, onai apa bhokisi rakuda kuvhurwa, onai apa vakuda kubira pakati, onai apa. Chizamamachisa kukula yezoko tamanje ndobva tobirwa kuno ndikati chii zvikati akuvhoteswa takatariswa ndikati ndiri kutuma vanhu ikoko ndobva vaenda wane shuwa vanhu vari kuvhoteswa vakatariswa ndikati mirai ngazvitangwe patsva. Timu yangu ndobva yati bvanyangu vhurai avhurwa pa 100 anga aripo 88 chamisa. Chizamamachisa kukula 12 Mnangagwa vanga vakuchema vakumhangara manje kuti kozvafamba sere kuti munhu ainzi akatariswa otora bepa rake oenda pasaidi wonovhota wodzoka avhara. Saka vaitoda kuona zvavavhotera tikati hazvibvumidzwe pamutemo. That's why tati chinetsani nyaya yemapostal ballots akaitwa 7000 kuti iwayo isu toda kuvarova zvine mutsindo zvokuti chero akabira ndepekuti paya chero unoziva kana warima zvine mutsindo uri hurudza chero makudo akauya akabasei anofana kuzvimbirwa negoho rako zvokuti unotoawana ari munda mako. Chizamamachisa kukula izenzo aiwa kunoku ndokutendai murombedzi
makapuwa nguva diki yokuungana maungana zvakanaka tokutendai. And I want to thank you. May God bless you. Toenda tonowina zvine mutsindo. MDC Alliance ndo bato renyu. Vamwe musa confuse wakuzi MDCT what akuchina MDCT. MDCT takati president wedu pakazorora hatichashandise T. Takutera vision yavo yokubataniza. Chisa mama chisa? Gukula. Yekubataniza gwara rekwatiri kuenda. Rekubataniza MDC Alliance nema Alliance Partners edu. So tokumbira kuti mutarise symbol inenge ine ruoko ine candidate yenyu mukati. Pana president iri pa number 2. Kurubosho usamotarisa kumwe. Na wakatarisa kunosanga nechikara. Chisa mama chisa? Gukula. Izenzo. Ezoko. Unokotarisa kurubosho pa number chi? Ndo panechi? Andizwe. Toenda kuma MP tonotarisa MDC Alliance toneona zvinhu zvedu zvakaita gwara. Toenda kuma kansela MDC Alliance tonoona zvinhu zvedu zvakadi zvakaringana. Chisa mama chisa? Gukula. Izenzo. Hama dzangu ndokutendai. Munowirirana here kuti musi weMonday tiri kunopedza basa. Vari kuti tiri kunopedza basa nimboona nemaoko vakanyoresa kuvhota. Vari kuti tiri kunopedza basa kwaMurombe simboona. Muri kunovhota umwe here kana kuti chambisa. ZANU-PF here kana MDC Alliance. Chisa mama chisa? Gukula. Izenzo. Nedwe ndokutenda nerutsigiro ndokutenda nekuti patiri kuenda kuzono-celebrata. Viki nouya yese ndiye ma-celebrate. Takuita zvemusangano wokukutenda musavhundusirwa nezano. Hakuna acharova munhu. Vese vari kuvhundusira vanhu, nyorai mazita